Bansaroi. Ida perlu ada ni. Mari cuba. Amjada murume. Uzuye sauti wale uda amjada murume. Sugano. Murume anza kuda mkazi wao. Ya, kana mweziyo zanenga taura. Ndio zanenga. Baba, katika mafoni hii basi. Usaidi kwa kuyo ungatezile uzatara kazi. Katika foni yako basi mwanaume. Chombe. Pamsori changamire. Ini zvangu mudzimai wangu ndakandisiri kumuda. Wangu chimuda. Saka wachamuda. Wangu chimuda saka wachamuda. Yake kana atonga zvanenge atonga ndigoni kumurambidza. Kuti kata twakuziva kuti siyasisa kudeki pamwe zvinogadzirika. Amai, semsade murume. Taurisa yamai. 8 years. Asada mwenyewe kumshapa kwenda ni kumshapa kuti anatatoa mazali. Namukontrola ukumva kweli. Ndizo zile zitwa ana bwana kumsha kwake makati ngande kuja kwenye hapo ne. Makona mangani? 8 years. Urazi wati number 2. Kumva kumenya aswa kuzaya chini. Ndizo zile zitwa nati na. Ya idini kuri kumusha kwangu anokuziva mudzimai wangu. Anokuziva kwamendesa ere boza angangosvika mumusha menyu ngosvoti ndini mukadzi wandinda we. Kana kuti asina kupa mvura kuti angwendoso miedzi iri shamwari yako dzoka asina kupa mvura kuti azikane ndo zvaakutaura. Ya ndizvo zveshuwa kusvika kumusha akasvika sei akanga atera ini ndiri kumusha anokuziva. Ukaitei pawakakutera? Paakanditera zvirango hazvo zvokuti kuna nababa paakasvika asi kuhama dzangu dzimwe dzese anodziziva kana nababa munini wese anowaziva nanateteni anodziziva asi zvechiwano zvaari kutaura kuti kuita chiwano kumusha kwedu ndo chaanga asataita asi baba anokuziva. 8 years ugere naye uchiti zviri kuenda kupiwo kana ukasitarisa zvazvichigadziriswa izvezvi vanogara vese hatisi kugara tese. Nyaya yakaitika ndeyekuti nini adzimai vangu kuti hatichigara tese vakangoti iweni hatichabuda tashoka tanga tiri hatinoshoku muno zviri muno zvese hazvichi hapana chako ndezvangu ini saka inini ichibva muno ndobva tazongobuda pandadzoka kumanheru wacho ndichida kunzwisa kuti ichokwadi riri kwakuma 11 vangotaira zvakataura izvozvo kuti iwe buda muno ndizvozvo saka inini ndakazongobuda saka zvokutaura kwatiri kuita ndokuti iye ari kugara kwaari kugara ndiri kugara kwandiri kugara. Imugara kupi? Ndiri kugara kumba kwandakadzokera kumba kune mudzimai wangu mukuru ndokandiri. nguva yakareba sei munoparadzana nguva yakareba sei? Tingati pari zvinezvi zvanezi tingati zvoma takatopedza mwedzi tinozoma 3 weeks tomuti ini month. Iwe naye zvezotangwa wati mukadzi wako uri kumuda mukadzi wako avhatsanangura zvikonzero zvakupa kuti nhasi ati hachichada mune zvaataura izvi unoita unogona kugadzirisa here kuti musha umire sezvaungaonese pakutanga? Ya inini zviri zvekuroora handina kubvira ndambuti handisida kuroora asi kuti tanga tiri muurongwa hwekuti zvinhu zvifamira kuti tanga takatowirirana nomudzimai wangu tikatenga mombe dzedu takatenga dzitori pana baba dzekuti tirove tikazowirirana kuti tatichimboita zvekugaya chigaya dhamu kuti kana tisinge taenda kunyika mativi tawana mari tobvisa mari iyoyo tichibva tabanedza nemombe idzodzo tobva tabhatira wana atezvaro. Mwana wangani? Tino mwana wani. Mwana wani. Hakusimbira here kuti makamuchichika amene sezvo mune mhuri dzenyu makamufatse masvisa saka makaona kuti makatambura enda neikumusha azviita zvakanaka. Zvazvisiri zvokuti ndandichitya maizuru. Vanozivana here vakadzimwa? Ya vanozivana. Unozivana? Alright. Inogadzirika here imba iyi? Amai. Akadiswa baba unokuda munhu. Hamuchakwanisa? Chikonzero chei?
chikonzero chekuti monga hana chaanogona kubuda pachena kubvira kuna maiguru vacho anokwanisa kana kusanganisana namaiguru vandoziva vari kuno kusingapirwe basa anokwanisa kungonditi ava ndo amaiguru pandikaita puresha yekuti naini kwendindogara kusvika kupi inini ndisingazivane nami hatitomboresani kana tikatosanga ndosvika asi muzana kuti tongovaziva kuvaona ivanokuziyayo haana mbobvira atisanganisa pandikatomutsura nyayo akabva tosiya kuenda kwamaiguru anenge ane 5 years akazoda kudzokera pamukawanisana saka disadvantage kwandava asimani right tipe vape shere zeshere nacho wapi vakawanisika kudhara vadzorere vape kamaya ndichivaudza zvamavara mbiri baba vanhu ndida kurambira zvakati ataurisai sisi taurisai ndakurambira kuti hamusuda kundiendesa kumusha kwenyu kana kundiroora chete munonyepa mawanani ndine hanza dzengu ndamuudza kuti hanzvadzi hanzi hazvataguta mama kunyepa taurai nyama pamusoro changamiro kuti munoona zvese zvokwati kuti takaenda takagadzirisa nyaya iyi takakumbira ruregerero pano zvaakutaura iye mukadzi mukuru wacho wawakutaura wacho watongogara kwese wari kumakiremu hapana kumusha kunoshandikwa mutombo saka wese wari kumakiremu hapana akavakirwa kuti uyu ani pake uyu ani pake uyu anga achingoitawo zvekumakiremu pawachitawo zvishi zvekumakiremu samangona marriage yangu itowe kumakiremu yanga iri yekumakiremu saka hapasisina tarambiwa alright pakanaka masunuka baba kasika mukwanisa kunonyengetedzazve munongodzoka mumaata nyengetedzana takugara chibodzi maita basa aiwa muno masita zvezvikwereti unozokanoda kuzvezvikwereti unokwira dare wazimirira kose kwenini muita kudarosi muripo alright pachedai kuba